There is a press statement written pa social media. Panguva ino yasati yanyasa kuvherifiwa kuti nderechokwadi here kana kuti nderenhema. Unoda kuti masignatories kuzasi they are being cropped. Hakusi kuonekwa kunzi yakasainiwa nani. Even date harinasi kuonekwa kunzi yakadhindiwa riini, but stamp inoratidza kuti this letter from the presidential office was stamped. Zvisandapinda mashoko ari kuda panguva ine, vanhu pationa vochinyasa kuonesa zvigananda chimoto vachiti ndo basa ravo these guys chava vanongori after money ndoti subscribe like on the bell icon. Lin M anouya achiposta this picture amuri kuona oti zvevari kashi vechinherera vari toxic and who are money mongers with this zero discipline muchazvirega chete they are Ambrosed. Anoposta aiwa this press statement ramuri kuona rinoratidza kuti ranga richanyogwa mugrama aiwa isiri riyo, and this structure inoratidza kuti yakanga isina kunyatsa kurongeka. Amenoti rakanyogwa vachimanya-manya or something else, but as you can see pese pakaiswa paka-underlinwa nered vari kunyatsa kuratidza kuti ndo pane ma-mistakes paakanganisiwa. Panapa tinoona kuti inopuswa nevanhu vakati kuti. Tinoonawo panapa tichipinda pahendo George Charamba anopostawo again the same achiseka panguva ine, but vasikanyatsi kuburitsa chokwadi kuti this statement who released it. Mashoko ari kubuda panguva ine pari kuonekwa kunzi nhau dzesuccession panguva ine ndo dziri kukonzeresa all this chaos. Topinda muthis statement ramuri kuona ranga rakanyogwa headline pamusoro heading yakanzi appointment of ambassador retired Weapons Army Brigadier General Ambrose Mutimiri as the Vice President of the Republic of Zimbabwe. Mashoko ari kuda panguva ine pari kuonekwa kunzi nhau idzi aiwa dzekumusoro kupresidency inhau dziri kutsviriridza. Yes, this statement might be fake, but panguva ine zvinyatsa kupa masignals aiwa emapower struggles ari kuitika the ruling party ZANU-PF. Zviri kuonekwa kunzi zviri kuaffect our country to a greater extent. Panguva inoi even ma-institutions ese kuri kuonekwa kunzi this is a result, mukuona they are failures, that is the result emapower struggles ari kuitika the ruling party ZANU-PF. Mbotidzai mafungiro enyu muri kudii pamusoro pechitiko ichi. Wapinda kume section medu dzimafungiro enyu, so subscribe or like, chita on the bell icon.